Ndokuchingamizai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chemazuva ose kunhai pastor. Pachirongwa pano sekutaura kwedu tiri kuedza kubatsirana kupindura mibvunzo yetogononge tinayo inopinduruka neumboo hunowanikwa mukati mebhaibheri. Saka toda kuchingamidza vatanga kutibatawo nhasi nemiwo sunungukai kutumira mibvunzo yenyu panhamba dziri kubuda pascreen kana pa0772 918 Mwari achitibatsira tinobatsirana kupindura mibvunzo iyoyo. Toda kuverenga mubvunzo wabvunzwa neimwe hama yedu nhasi uri kuti iwo, Pastor, ndinokumbirawo vhesi inotaura kuti pakubhabhatidzwa munhu anongonyikwa kamwe chete mumvura. Ndichangoerengawo vhesi zveshuwa sekukumbira kwaita munhu. Saka ndiri kutaura kuti mhanya pana Romans chapter 6 vhesi ya 1 kusvika pa4. What shall we say then? Shall we continue in sin so that grace may abound? Certainly not. How shall we who died in sin live any longer in it? Verse 3. Or do you not know that as many of us as were baptized into Christ Jesus were baptized into his death? Therefore we were buried with him through baptism into death, that just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life. Ndo pane vhesi inotaura kuti munhu anonyikwa kangani apa. Pari kunzi hamuzvizivi here kuti pamunobhabhatidzwa muri kuvigwa pamwe chete naJesu Kristu. Do you not know that as many of us as were baptized into Christ Jesus were baptized into his death? Saka kubhabhatidzwa kunofananidzwa nekufa kwaJesu Kristu. And therefore we were buried with him through baptism. Kunyikwa kwaunoitwa mumvura kwaiwa kuri kufananidzwa nekuvigwa kwakaitwa Jesu muguva. Saka mvura iyaya, if you want, you can call it the watery grave. Tine mutadza apa agamuchira Jesu Kristu akuda kutanga upenyu hutsva, afa kuupenyu hwekare, avigwa muguva remvura. Saka Kristu akavigwa muguva, akamuka, naiyewo aburitswa muguva remvura, abuda munhu mutsva. So if you want to know, therefore ndinonyikwa kangani, Paul ari kuti baptism is just like the death, burial and resurrection of Jesus Christ. Christ died once, was buried once and resurrected once. Saka ukaona munhu anonyikwa ka3 ari kuparidza kuti Jesu akafa akamuka, akafa akamuka, akafa akamuka. Vamwe vanonyikwa ka7 whatever, but still it's distortion of an illustration. Baptism, according to Romans chapter 7 verse 3 and 4, is representative or typical of the death, burial and resurrection of Jesus Christ. Saka kuti uzive kuti saka ndinonyikwa kangani, bvunza kuti Jesu akafa kangani. Ndinonyikwa kangani, bvunza kuti Jesu akavigwa kangani. Ndinonyikwa kangani, bvunza kuti Jesu akamuka kangani. Ukangoona answer iri 1, saka newe unonyikwa ka1, because rubhabhatidzo hanzi rwakafanana nekufa, kuvigwa nekumuka kwaJesu Kristu. Tikangopfuura ka1 tiri kuparidza kuti Jesu akafa kanopfuura ka1, which is wrong and unbiblical. Toda kudera kuti tabatsirikana, Mwari atikomborere. Amen.